pandazotora bhatiri nezuro ndakangoona ndazara nyuchi kudai so saka zviri kundiremera kuti ndizive kuti zviri kufamba sei saka ndati regai ndidzokere naro. Muri yeZimbabwe tiri pano nhasi mukomana wamuri kuona uyu awanikwa ane bhatiri raakabata iri hanzi arara ipapa apa ari kudedera akamomoterwa nenyuchi. Tinosinzwa nyaya dzenyuchi takambodziona. Chekuitika ndechekuti ndakauya panapa nonga 3 times ndichiba saka pandazotora bhatiri nezuro ndakangoona ndazara nyuchi kudai so saka zviri kundiremera kuti ndizive kuti zviri kufamba sei saka ndati regai ndidzokere naro. Alright. Wakariba pano pamba? Wakambobva kumasuro? Ndakatombosvika panapa ndikatora mamwe. Asi hapana chakaitika? Hapana. Saka wambotaura here kune varidzi vepamba? Varidzi panapa handisati ndatosangana navo. Asi vambokuona? Pane vambobuda vakambonditarisa asi havana chavataura pamusoro pavo.